Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Tom Jonsola, one man one kokira achinyomba vana Keti Masomera, vana Zuva, vana Tete Midrand achiti muri kuenda kunze kwenyika muchiti muri kutambudzwa neZANU-PF. Tiri kukuonai muri kuuya muchipfeka zvinhu zveZANU-PF muchita sinozi muri kuita support. Isusu we know every corner of South Africa. Amuna pamunotaurira, amuna pamunotuudza, amuna pamunotuudzira. Ende rega ndikuudze one thing. Everybody anogona kufungidzira kuti ane information ya Tom. Rega ndikuudze one thing. Chamusingazivi ndechekuti this social media mangwana inoshanduka. The same person awakaudza kuti Tomuya ndowanongwa pakati, Tomuya anozoda iso uchimuudza the same information munhu iye uri kuudza the same information uchifungidzira kuti wakangwara. Mangwana anongowewo back to me ondoudza futi ndakaudzwa naNisha, ndakaudzwa naMiedzo. That is what you don't know. Facebook will not remain the same. Inini uchandowana ndiripo uchazoona kuti iwo panchapo zita rako kuti ndiwo wakati anodai. Inini handa kukumbira kuti pa vanhu address yangu but ndinokwanisa kuvapa ndega with my own mouth. Ndinovapa ndega. Ndakutanga ndakuudza kuti uya kana uchida pamba pangu ndokupa kana uchiona kuti haukwanisi kupa svika totsvaga rimwe ground somewhere. Sangana we do mhaka dzacho. Thank you very much Mumimili William. My God, people are so amazing. 1000 stars from Mumi Williams. Keti family, you are too much. Or regarding Bomira drink. Regarding Bomira drink. Regarding Bomira. Isu tinoda vanhu vanomira nechokwadi kwete kuda kuti unakutsvaga mbiri nemusangano abusing mupikicha wapresident uripo apa everywhere hembe rese nemazizambia unenge wakasunga uchita unge benzi utange kapracha unge munhu asingafungi yet you are abusing. Thank you very much Eli Bonikas. Thank you guys, thank you very much. Pesaruza masters, I really appreciate. Unenge wakazara mupikicha wa president. You look at Mumi William. Oh, Mumi William again 1000 stars. Again and again. Chifamba takaenda na Mumi. Nevese varikuisa masters. Keti family. Atifambi tichipema. Look at Kudzai. Atifambi they do their things. Kudzai, thank you. We don't use papa. It's no good donyora. Donyo. Where murai? Nindika vanomfira mura. Naked family. That is what I zvandakada izvozvo. Where I mura? Instead yekuti women's muri vakadzi. That is why godo revakadzi muchitorerana varume muZimbabwe musina matyira muchizoroyiwa nevarume vevanhu. Taura uchikutaurira manje chokwadi kana musingachizivi. Vakadzi muZimbabwe munotorerana varume kureva kuti hamuna matyira. Munotadza unyatsoudzwa kuti ndakaroora shamwari ndakaroora inini sakunyena seka anotaura ndakaroorwa murume wangu uyu. Uchinyatsoziva kuti murume uyu ndiwasekai uyu. Uchinyatsoziva kuti murume uyu ndiwaningi. Unyatso unovhura gumbo kuchitata kurembedza matinji kuti isamberi kutochemerera kuti dedi kumurume wemumwe munhu. Tonyo. Ese matimu aya mahure. Hapana kana munhu kwayo. Ese matimu ese muri kuona ari kuita ruzhaya. Ese aya mahure. Hapana kana one ari pamurume. Zvese zvaingosvirwa mahara zvichisvirwa mahara ipita nese kuti Keti madha vanenge vachingoroorwa naye vedu kweisusu hatirooreki seiko. Keti madha vanenge vachingoroorwa vedu kwesu hatirooreki neko. Donyo. There's everybody. Tarisai tuti munhu wavo twese kutangira kupi go there follow all these people. Hapana kana one ari pamurume kana umwe. Vese hapana kana one angomahuri anongomitisiwa nemazi street kids ekuna naIreland kune kuna na UK kune kuna na America. Vese all the same people. I can give you a story. Go and see kuti maaslam avari kushandisa munyika dzavari vakanyoresa kuti vapiwe vakanyoresa kuti vakanyora kuti tiri kushungurudzwa neZANU-PF. That is why vaitiza hanzi takatiza tichishungurudzwa neZANU-PF. The same ZANU-PF yamakanotanisha an image paaslam kuti muri wane is the ZANU-PF that makupfeka mumusoro. Ayaya takachamwa meholo meakwamyano kotoko zhalala. Hey, mama vedu vari kuburitsa album, don't worry.
kune single track iri kurema mazwana. Mama vedu vane single track iri very strong that you are going to market. Iwayo ese go and see it. Indai munotsvaga izvezvi. Munotsvaga kuti maAsilamu avari kushandisa kunyika dzavari vakanyoresa kuti tiri kushungurudzwa neZANU-PF. Saka takatiza tokumbirawo kwekutizira. We are under danger, tiri pasi pedanger. Tokumbirawo maAsilamu tiwane kwekutizira. Vese zvona kuchangamire peaceful. Saka changamire peaceful uya haana kana tomboitora kudhara uya mutisi uya. Aitora manja. Akanyoresa zvinhu zviri against musangano kuti tiri kutiza kumusha nenyaya yekuti tiri kushungurudzwa neZANU, tiri kupondewa neZANU, tiri apa risk neZANU. But the same ZANU-PF ndiyo amuri kutorera ma-t-shirt you are wearing, trying to hide inside. That is why muchiwirirana nachikanza, because you want to kill the country. Muno mano. Thank you very much. 500 stars. Same people. Go and research. That is why when you go to get family makangwara, you research things. Go and see kuti fungai mutisa ari kushandisa Asilamu yake yakanzi kudi. Kuti awane Asilamu kwaari kugara yakanzi kudi. We are under risk. ZANU-PF wants to kill us. Tipewa Asilamu tuwane kukuhwanda kwekutizira. Mupuwa maAsilamu. Mapedza ipapo mubva mauya pasocial media, pamberi neZANU, pamberi nemusangano, pamberi nezvakazodai, pamberi navamunangagwa. But the same mupresident Mnangagwa muri kutanisha kunze kwenyika kuti ndiye ari kutiuraya takatiza danger. Ndiye the same person wamuri kuti pamberi naye. Ndiye the same person wamuri pamberi naye. Muno mano, thank you sweetheart. Ndiye the same person wamuri kuti pamberi naye. Isinounza ma-facts. Dzosai Matika, thank you very much guys. So say thank you. 500 stars. The same person who amuri kupfekera hembe. Kuda kuvhara vanhu. Kuda kufungidzira kuti yamuri kutambwa kuseri kwatizivi. Makapwanyirana mota dzenyu nana madhambozo. Makapwanyirana mota dzenyu muchida kuwana kunonyoresa kuti Asilamu. Kuti muendezve kuti tiri kushungurudzwa. We are under risk. Saka pwanyai mota. Tobva tangoenda kunoripota. Tuwane visa. Isu tinokuzivai. Womuenda away. So say. We know you. Women away. Problem ndekuti hatina dzungu, hatina papariki, hativhunduki, hatityidziwi. That is the problem with us. Hativhunduki. Atanasia, thank you, Piri. Hativhunduki. Tinokuudzai ma-facts. We don't make noise per social media. Kana makapenga uyai direct into our office. Moya moticate family tauya. We want fight. Visai musangano isaya. Visai vanhu musangano isaya. Hapatengwi munhu uyai direct. Isu hatina mari yekutenga. Imimi ndimune mari yekutenga. Saka isusu tofa here nenyaya yekuti hatina mari yekutenga. Netumwe tumasocialite. Thanks Major dzichauya. Thank you sweetheart. Thank you. The same people zvakorachewo mavhungu. The same people zvakolilere nyoni. The same people Major dzichauya. The same people vari kutora maAsilamu nekuti tiri kutiza kuZimbabwe because tiri kuurayiwa. We are under risk. Kuda kupundiwa neZANU-PF. Vopuwa maAsilamu kunzoko. They are busy tarnishing President ED image. Vapedza kutanisha image ya president. They are coming on social media. Follow everything that I'm telling you guys. Munoona kuti vanafungai vakapuwa maAsilamu nemhaka yei yekunyepa kuti tiri kushungurudzwa toda kuurayiwa. Ndanatsi Leo, thank you. Tiri kupuwa maAsilamu nemhaka yei. Indai munoona Asilamu rava kuti vakanonyora kuti kudi. We are running away from our country. They want to kill us. ZANU-PF wants to kill us. Kuseru ku you are tarnishing image ya president. Mapedza izvozvo mopfeka president, mopfeka ma-t-shirt, mopfeka madzembe dzese dzakazara president, motanga kuita noise muchijamba maspika. So what nonsense is that? Yet you are tarnishing the same person wauri kutanisha image is the same person wauri kupfeka uchiuya pa social media. Think kuti isusu we are crazy. Mofungidzira kuti we are crazy. Hatina kupusa. Information, yes, so we have it. That is why the chikudzo kuti itai dzungu paparikai too much, nyenamai too much, surai too much, jambai too much. But the truth shall be revealed. Thank you, Mimi. The truth shall be revealed. Musara kunyepera. Mese vere tsapre marute re rese bese vana Katrina vese vana Mtisi long back there. Vanga vasinga tauri kuti hey iso support MTC. Vanga vasinga zvitauri.
but nhasi nenyaya yekuti vaona kuti tinogona kungomirao tingomirwa nemusangano apa hatikwanisi kubudira munye. You people, you don't research. That is the problem with you. Get family, you don't research. That is the problem with you. Same people. Varikustanisha image ya president kunzo. Same people varikunoudza dzimwe nyika what do you call this? Immigration yemwe nyika kunzo kuti ZANU-PF yatishungurudza vada kuti uraya vada kuti ponda. The same people ndo vari kuuya futi pa social media vakapfeka hembe dza president wacho kuti vapuwe maasalam kunzo. Do you think that you don't know that? Do you think that we don't know all such information? Do you think that you are so clever, but you are not clever? We don't make noise, but we move. The truth shall be said. Atiti rusha is uketi family is kuti mungotiona every day takapfeka mabhachi tichita dzungu pama social media. Remove the president, remove the party ZANU-PF on your dramas. Put that aside. Hakuna munhu asiri weZANU. Either yango karamba yango kabvuma, everybody is ZANU. Isusu we come here, we apologize, we move. You never hear me nditi ndina sekuru wangu ari kuZANU-PF tinotoriona nemabragadia tinotoriona nevamwe vanhu vakawanda vari